Thank you. So we proceed. Now tichambotarisa nyaya liturgy, choir, and music. Now, we talked of sacred music. Andika, rimwe basa rainawo mbetati divine worship. Saka kana takushandisa sacred music yedu patiri kunamata, tinogona kuidaidza kuti chi liturgical music. Rakajeka? Liturgical music. Right, let's define liturgy. Changopa a very simple definition. Tisazoburana pambira. A liturgy is the prescribed form for public worship. Liturgy is what? Prescribed form for public worship. Zvinoreva chiini shona? Maitiro anotenderwa. Maika kana tichinamata takaungana ndo zvinonzi liturgy. Prescribed form for public worship. Maitiro anotenderwa, anobvumirwa kana tichinamata takaungana. Ngazvigara zvakuudzai kuti pane mamwe manamatiro andinogona kuti ndiri mumba mangu ndiri 1. No problem. Haisi liturgy. Tobara nyaya izvi. Asi kana ndapa nevamwe handichaita zvemusoro wangu, ndakuita zvinhu zvinotenderwa. Ndo inonzi chii? Liturgy. Tobara nyaya izvi. Saka ungobva musango kana mheno kwawabva wangonyuka wauya kuchechi yeRoma. Kwedu taidai kwedu maita ikoko. Kunoku kune liturgy. Kune maitiro anodi anotenderwa. Zvakajeka? Hatingoita zvese zvese. Saka tine music yatinoimba kana takaungana. Choir music hatisingaimbe nekuti haisi liturgical. It's not sacred. Haiimbwe nguva dzei dzeliturgy. Ongononhonga music kwese kwawaya nazvo. Nemamwe magrupu atanawo muchechi medu haamboimba kana 1 nziyo yeRoma. Hameno zvavanenge vachingoimba. Mazvinzwa here ini zvanhu anondinyararira ndichitaura ndombozvidere. Kaka naiwe dwe. Pane maitiro anotenderwa. Kana tichinamata takadi takaungana. Anonzi kudii maitiro ewayo? Liturgy. Badai panoti anotenderwa. Haasi maitiro chete ayo. Asi anodi anotenderwa. MuRoma hakuna munhu anoita zvemusoro wake kubva kuna papa kusvika kamwana kazvarwa nhasi. Munhu wese anoita zvinodiwa nechechi. Zvakanyorwa pai? Basi. Vanozviziva kuparishi kuti muparishi munomu hakuna nda zvemusoro wake kubva kuna fata kusvika kumaholi kekupesera. Hakuna nda zvemusoro wani? Hakuna munhu anoita izvozvo. Vanoziva kuti vane right achinavo kana kofadha inga makamboti vanotobvunza. Ini ndikaonawo futi handinyarara inga takawirirana kuti munhu wese ngaaite zvinodiwa nechechi. Pane maitiro anotenderwa, pane maitiro anobvumirwa. Kana tiri manje kunyaya yemusic uku, tikutaura nyaya liturgical music. Ndo yatinoshandisa whenever we have our liturgy. We don't use music that is not sacred or liturgical. Pama liturgical services edu. Zvakajeka? Ngazvibatwe zvakadaro. Right, church yomba yatidzidzisa kuti kudii, talking about liturgy and music. Inomba yati music is the soul of liturgy. If you take away soul, kuchinhu chinenge chiri chipenyu, what happens? Chinomba chafa. Take away music from liturgy, what have you done? You have killed liturgy. Church iyi handisirini. Naika, ya church manje iri kutaura iyo. Music is the soul of liturgy. Ndo mamiriro azvo. Mwongo wekunamata takaungana, it's music. Take away music. Unokanganisa vanhu kunamata. Unotadzisa vanhu kuda sei? Kunamata. Zvakajeka? Ndosaka tichiti let it be done properly because ndiyo soul yeliturgy. Tikabvisa this soul from our liturgy, tauraya liturgy. Handitika? Saka munoziva kuti kana uyu uri muimbi, uri mukwaya, wapiwa basa rekuona nezvemaimbiro muparishi. Uri kunzi tida kuti utibatsire kunamata. Tida kuti parishi inamata. Naika? Saka don't do anything that disturbs music in the parish. The moment you do that, you uri kuuraya parishi masikati machena. Nekuti parishi yekusara isina chi? Munamata.
So music is the soul of liturgy. Tinogona zvakare ichechi iyi handisirini. Music is the servant of liturgy. Inoseva liturgy, is at the service of liturgy. No basa music, is a servant of the liturgy. Music. Muranda we liturgy. Iripo pakumeka sure kuti yaseva liturgy. Liturgy yedu ibude zvakanaka. Hama dzadiwa kana muimba imba zvakanaka. Remembering that music is the soul of liturgy. It is also the servant of liturgy. Imba zvakanaka. Isai effort. Vanhu ngavashande zvakasimba. Vagone kugadzira music yakanaka kuti kana munamate zvakanaka. Anditi? Chochonga uchiboa kungambotadze handiti hamudi kuisa effort yekuti mimbe zvakadi? Hamudi kuisa effort yekuti mimbe zvakanaka. Saka muda kuti kuzviite sei? Kwaka usingakomborerwi. Uda kukomborerwa nani usingadi kuimba? Sing first. Andika? The moment you do that, magadzira good liturgy, prayerful. Andika? Makunamata zvakanaka paipai. Imagine a parish with no or poor culture of sacred music. Pane mamwe maparish anoshota. Pane mamwe maparish anoshota. Mamwe okanzina bishop anoshandira kunoti nai vandifungire. Nenyaya yekuti vane a very poor culture yes sacred music. Havana culture. There are some parishes in diocese medu ane culture. Kumba kwedu kuGlenora ndo kwandakabva ikoko. A very good and mature culture of sacred music. Pinda misa chero midweek. Anditi? Unongonzwa kuti eka ndiri muRoma unozinzwa izvozvo. Nekuti there is a culture. Andita? Kune culture yes sacred music. Nai? Saka kwesa ndoza ndaichaudza kuti kumba kwedu tikufana kusvika ipapo ndo pandoda kusienda vasandai ndabva muparish menyu. Ndinogara ndichaura nezvenyu mufana wangu. Saka tinoda a culture. Haizi nyaya yengota zvida 2 minutes zvasiyana nazvo. We need to build a culture. Handiti? Culture yekuti chero tikanzi ningi abva, the culture still remains. Kubata nyasha. There is need for that culture. We need that culture. Hatisuda kuishaya. Kana kuti kana yayepo yakapuwa. No. What we need is a good culture, mature culture of sacred music in our parishes. Atati susu maparish edu ngave ma singing communities. This was kind of a singing community. A perfect recipe for literally killing prayer and dampening people's spirits. Could I say, kushaya a culture of sacred music in the parish? Honestly, pane language inoshandiswa nafana mazuva ano. Kwaya inogona kuremera mweya yevanhu so. Mavinzwa? Kwaya inogona kuremera mweya yeyi. You can easily dampen people's spirits. Iwanga waya kuzonamata vanodzokera vane zvimwe zvinangwa zvakasiyana nezvavangafambira kupi? Zvavangafambira kuchechi. Choir is very important. Iva ine pfungwa dziri liturgical. A chorister must have a liturgical mind. Nyore? Muzofamba kazviwana futi nyore. A chorister must have a liturgical mind. Zvakajeka? Yes. A chorister must have a liturgical mind. Zakuti panodori nebasa hombera ndiri kuita panapa. Iri rinodori basa raMwari. Hatisiti mabasa twatosara kuti mhanyiro everyday. Aiwa iri rabasa hombe iri. Liturgy ngaigare musoro. Andika pfungwa dzekuti liturgy, the spirit of liturgy. Toda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Vanhu vana mano zvakanaka. We want to build a culture yes sacred music. Hatidi kuremera mweya vanhu uye hatidi kuuraya munamato muparishi munomu as the choir. Handiti? In some parishes, the biggest devil is the choir. That's true. In some parishes, some, not all, but in some parishes, the biggest devil is the choir. Kusvikira vamwe vapristi vakushuwira kuti dai mukangogara musina choir china muparishi muno. Because every time that they encounter this choir, they know they are facing the devil in flesh and blood.
batai zvakadaro musazozvirerutsa. It's not your duty, it's not your work to kill prayer, to dampen people's spirits. That is basa renyero. The opposite is true. Andika tiriko mune mukanyanya kudzamirwa kamunondiremera ofuti kuno time chisununguka naye do it. Right. Who is the choir in liturgical celebrations? Ndiani choir? I know kuti tatojaira tese apa ndiri kutodzora kuti choir kureva kuti tine ka certain group yevanhu vakamira papi apa ndizoka ndo zvakatojaira izvozvo. But the correct thing is this: who is the choir in liturgical celebrations? Everyone. Munhu wese ichoir church. Tumanani munhu wese. What does a good choir do? A good choir tries by all means to make sure everyone will sing in church. No, a good choir. Choir is now order. Inoda kupenya yakazvimirira iri pakakona zo. Vaombererwe vachinongeterwa mamona vakapenga. As if it's a spectacle. As if we are in a stadium. And then we have some clowns during Mass who are called the so-called choristers, clowns, who want to draw all attention to themselves. Who is the choir in liturgical celebration? Everyone at the church, the choir. It's also a choir, it's also a choir. Asiri we choir ndiani? Ndiani asiri we choir? A good choir. Tichaiona nekuti chabatsira vanhu vese kuti sei? Kuimba. You have to find ways. Munofanira kuita ma-strategy acho. Ndosaka vamwe vakauya nezvona strategic planning, whatever ikoko. Chagai ma-ways, the ma-strategies. Plan. Toita seiko, tiimbe tese. There is nothing beautiful about 10 people singing and 150 are completely quiet. Apana zvinobatsira izvozvo. Who is the choir? Everyone. Today's choir and everyone. Saka mama. Munhu wese ichoir. Saka there is a call again from the church, from the document of the church known as the Sacrosanctum Concilium. All right, let me simplify it for you. It's a document known as on divine worship, full stop. And Sacrosanctum Concilium. On divine worship. One of the major things, is this call, active participation. Everyone has to participate actively during liturgy. Everyone. If you don't participate actively during liturgy, in the confession, kana uri munhu yauya anongoya kuzogara akamirira kupa makomenti kuti nhasa zvakadai confession straight uri mutadzi go uyasina nekuti iwewe wadzidziswa kuti choir ndiani everyone during a liturgical celebration. Munhu wese is being called to an active participation. Why are you not participating iwewe? Chiri kuratidza chimuromo wakapiwa, simba wakapiwa, with everything you have been given, you just don't want to sing. Audi. Unongonzwa kusada so undunya wemanga so. Chimwe chirudeness chisane basa rese. Go for confession. Not watch chora a statute. Andika yakatwa put down by the church. Hausuda kuparticipate actively. Muzvinhu zvekunamata. Munozati kune imwe genga so maroma so akadhakwa anoda kunyengererwa kunamata. Da kunyengererwa kunamata manje. Apa kunamata kwako kufana kubatsirani iwewe primary. Asida kunyengererwa manje kuti unamata. Tendai vapriste venyu titendei. Tine moyo murefu tinoramba ichi kunyengererai. Asi one day tichakuudzai. That is the call, active participation. Akuna kumirira kunyengerera, uda kuombererwa manje.
Probably you know that you are very good in these things. Azvida unyengerero kuti uite basi uimbire Mwari liturgy ifambe zvakanaka umire pamberi pekwaya da unyengerero da kutanga wamboomberwa so kana mukasanditengera sutu handimbuya ikoko. All right. So my dear friends, let us learn this. Active participation is the call. Everyone is called to an active participation. During what? Liturgy. Zvakajeka handiti? Hakuna kungoenda kuchechi kakungonoti zete dzisa mabench. Do something. Participate actively. Ndochiroma ndochikatolika icho. Zvanditika? Right. Sacred or liturgical music is for the sanctification of the faithful. And as they lift their voices together, and in worship of God. Together. Munhu wese ngatitsvagei nzira dzacho, toita sei vanhu vese vagone kuimba. It's our duty. Vachona vakazvinzwisisa, vachona vari mazviri. Let's help others. A vibrant choir gives a good vibe to parish life. Pane chinhu chinonzi parish life. Kungoti zvinhu zvingoendeka muparish so, zvinhu zvingofamba so. Zvimwe zvana zvinongobva mukwaya. And that's one of the reasons why ndisingambofa ndakagara muparish isingade zvekuimba. Ndinoziva kuti unenge wazvigadzirira manyongori kana parish isina kwaya inoimba zvakanaka. You will never enjoy your life as a priest in a parish where the choir is completely useless. You will never enjoy life as a priest. A vibrant choir gives a good vibe to parish life. And you have the right spirit. Good choir inopa good vibe to parish life. Zvimwe zvinhu zvinodongozofamba zvakanaka. Zvinenge zvaendeka takomborerwa choir. Vanhu vachiri kufara kudaro mubvunza tine project yakati iri kungoda 20,000 chete. Handizvo? 2 minutes zvakutoendeka zviya. Ndozvandiri kureva izvozvo kuti a good choir gives a good vibe to parish life. Turikubata nyaya izvi. Yimbirai Mwari wenyu zvinhu zvifambe muparish mani. A good and a mature culture of sacred music makes a good and a mature Catholic, a good and a mature Christian. Ikakugara music, hausari uchipaparika, unova munhu kwaya. Ukaona uchipaparika uri mukwaya, then you are as good as a parrot. Mukwaya mubi, mukwaya imomo. Those are only the Nekuti a good and a mature culture of sacred music makes a good and a mature Catholic. Nonzwa kuti munhu anoziva chiro, anonzwa kutapirirwa nechiroma chake, mani munhu uyu akagarwa nesacred music. Haugone kupaparika iwe uchiimbira Mwari. Hazvimake sense. There's that time when you kneel down to pray. Ndizvozvo. Unongo uchipaparika wakapfugamira. Nguva yese yauchaimba, the spirit should be the same. Nemunhu akada sei? Nekuti sacred music is prayer. Murikubata nyaya yacho? Yes. Uri kutoinamata pauri. Saka music, sacred music ikapinda mauri, chipo chapinda mauri munamato, ndo wapinda mauri iwewe. Saka we are going to have, at the end of the day, a very good and a mature Catholic, a mature Christian. Wakajeka? Saka ngatidavarirei tinozvigadzirira zvinhu zvakanaka chaizvo, tikagadzira makwaya edu akanaka, tichivavarira zvakarewo kuva neliturgy yakanaka. Right. Pari zvino tasara nechinhu 1. Tanzwa the meaning of sacred music. Ndizvozvo features a sacred music tanzwa ese. Andira bhaibheri rinoti kudii nenyaya music tazvinzwa.
Jesu vanoti kudini nyaya yemusic tazvinzwa, kwaya basa rayo natarinzwa, liturgy and music zvese tazvinzwa, kwasara chinhu one. Zvinhu zvese zvakadai izvi zvinonosangana mumunhu one anonzi a Catholic chorister. Titesi zvese izvi zvinonosangana mumunhu chi anonzi chi a Catholic chorister. Saka patiri kuzodzoka, we are going to talk about the demeanor, the stature, the deportment or comportment, the behavior of a Catholic chorister. Chimiro chemuimbi wechikatolike ndo zvatiri kungotaura chete, ndizvo chimiro chemuimbi katoliki. Tobara nyazvo. Saka tichaita zvimagrupu zvingani nenyaya yenguva tina nguva yakawanda, ndichangoti tiite 4 groups. Handiti tichaita 4 groups. So mukuunganawo kwataita chikwata chatanga chaiswa tine zvinhu zvatakwanisa kuwana as ma-attributes anofanira kunge ari pamuimbi. So we managed to group them into 4. The first being spiritual, musical, personal, and ministerial. So muma discussions atakwanisa kuita tichionesana muchikwata chedu under ma spiritual attributes taona kuti iwewe semuimbi, firstly you must be prayerful, because chinangwa chemusic and sacred music is to honor the Lord. And so iwewe personally you're supposed to be prayerful, you're supposed to have faith, and you're supposed to be devoted. And then tabataona kuti you should know chinangwa chako semuimbi. You should know chinangwa chako semuimbi. But before that, unofana kuziva chikatolike chako, because sema Catholics we are different from ma Pentecostals nevamwe vanhu. Maitira tinoita zvinhu akasiyana nevamwe. So iwewe before everything else you should know kuti inini semukatolike zvinhu zvedu zvinofamba zvakadai. And then also my musical attributes, you should have knowledge and understanding music yedu semakatolike. Then mukudzidziswa kwaunenge uchiitwa kunzi apa tichafamba zvakati, tichaimba zvakati, tichabata so iwewe you're supposed to be understanding. And then my personal attributes emuimbi, you are supposed to be respectful. Unofanira kuva munhu anoremekedzeka, achiremekedzawo vamwe. So pa ipapo takwanisa kuona kuti zvoni mukurespectana kwedu sevaimbi, o iwe kuti uzorespectwa semuimbi, unokwanisa kunge uri munhu, o unofanira kunge uri munhu anosvikirika. And then the way you also approach others should be a way ine kudzidzisana mukati and a way ine kunamatisa mukati. And then unofanira kunge uine punctuality, because vamwe vanenge vachiona kuti ho ndo vaimbi vacho navo, saka kana iwewe semunhu uchinonoka hapana kwatinenge tichienda, because firstly you have to start uri one tisati taungana tese, saka unofanira kuzviongorora iwewe firstly before tazoungana tese. And then father vachidzidzisa about active participation. So semuimbi you should be actively participating muzvinhu zvine chekuita ne-sacred music yechechi yedu. And then ministerial attributes. So semuimbi, you're supposed to know kuti you are a servant and you're serving the church. And then in your service, you are not working alone. So you're supposed to be able to work well with others. And that's the point here, teamwork. You should be able to work well with others. And then you're also supposed to be flexible. Corrections, you can't also. You should be flexible enough to be able to accept and to receive correction from others. So these are the 4 attributes that are discussion ya taita. So tati muimbi se muimbi, you are supposed to have my attributes. Firstly, spiritual attributes,
musical attributes, personal attributes, nema ministerial attributes. Thank you. Vamwe vaimbi saka isusu taisa muishona tikati muimbi anofanira kuva nechimiro chakaita sei. Saka taona tikacherechedza tikaona kuti vaimbi zvese nevaimbisi, muimbi zvakare, vanhu vanova inspired nemo vachikuonai. Saka chekutanga chatanyanyocherechedza chakakosha pavaimbi mapfekero zvaunozviratidza uri kuchechi kana pamberi pevanhu. Chechipiri takati discipline. Tarapa example kuti vaimbi vanogwa vachitaura muchechi. Munopa example yakashata kuti kune vamwe kana parecollection. Panyaya yediscipline ipapa kutouya kuchechi kwachona, vaimbi vamwe vasingauya kuchechi vanouya ka1 kana ka3 kana towards the competition. Kukurumidza kuya kuchechi, punctuality muchirungu. And then pane zvatadzidza taona zvakare kuti sacred music inoda vaimbi vanonamata, vane umwari, zvokuti haukwanisi kupa vanhu chausina, haukwanisi kukwezvera vamwe kuna Mwari iwe usina Mwari wachona. Saka munofanira kunge mune umwari mamuri. Nyaya yekuva flexible, vaimbisi vanofanira kunge vari flexible. Pabva papiwa muenzaniso wekuti takabva kumizikosi kwamusame, vamwe vanongoimba dzimbo dzekwamusame kubva masitange kusvika iperi. Munofanira kunge muri flexible kusanganisa dzimbo dzakare nedzamanje kuti tiburitse idea tanzi tive nevibrant choir. Saka tinofanira kunge tichisanganisa dzimbo. Tiri pakuva nevibrant choir, vaimbi munofanira kunge muri strategic pakuplana zvinhu zvenyu, mafambisiro amunoita makwaya enyu kuti tive tinoburitsa vibrant choir. Then vaimbi vanofanira kunge vachiziva liturgy, kuziva nzimbo padzinopinda nepasingapindi. Zvakare panzi vaimbi munofanira kunge at least muchiziva mareadings eSunday, kutaura nababa kuti dzimbo dzedu dzakadai. Vaimbi havafaniri kunge vachidada nechipo chavo, kunyengererwa kunzi uya utiimbisewo. Vaimbi havafaniri kunge vane pride, vanofanira kunge vari humble. And good communication skills, vanhu havauyi kukwaya kazhinji kachona because hamuna sweet tongue yekutaura nevaimbi kutaura kwaya. Saka vaimbi munofanira kunge muchigona kutaura kuti mukwezvere vanhu kukwaya vauye kuzonamata. Chekupedzisira, makuhwa maita basa. I'm a proud mentor of this young man. This one. Pataive nekwaya yedu kuMondoro, that is some time around 2013. Ari muholi mfana ndairidza big drum, iye uyu mfana. Saka ndinotenda kuti ndakagadzirira diocese chipo chikuru dai. Pamusoro so presentation yangu yakasangana Chishona nechirungu. Okay, ndati yakasangana Chishona nechirungu. Saka chimwe zvachina ndichatsanangura, chimwe zvachina tsananguriki.
Okay, so my characteristics of a good choirista. Taona kuti it has to be someone anewo masakaramende, zvikuru sei someone who is baptized, someone who is prayerful, someone who's got a good understanding of the Catholic liturgy, a good understanding of the sacred music, and someone who is well versed nezvemusic yachona yaari kuimba. Someone who is honest, munhu akatendeka, munhu akarongeka pazvinhu zvake, someone who is disciplined in all angles, kubvira kuchechi nekumba, because vamwe vachakuona uri kumba, so you have to be someone who is disciplined. Someone who dresses zvakadzikamawo zvekuti uchionekwa nevanhu, vanhu vanokuyemura. Someone who is humble, munhu anosvikirika, a good listener, anokwanisa kuteererawo maideas from others. Someone who is also willing to learn kubva kune vamwe. Someone who is neutral, who is fair, anoda munhu wese. Someone of sober habits, munhu asingazoende kunoimba akadhira. Okay, hanzi ndidzokorere point. Someone of sober habits, someone who is able to motivate others, kukokera vamwe kukwaya. A good meditator, anokwanisa kuzeya zvinhu zvinenge zvichiitika around him or her. Someone who is able to sacrifice for kuimba, someone who is dedicated in the sacred music. Someone who is able to lead by example, anokwanisa kuzotevererwawo nevamwe. Someone who is patient. And a good researcher about music and the church, nekuti zvinhu zvinochinja nekufamba kwenguva. Someone are able kuva a change. Okay, munhu anokwanisa kuaccepta change since zvinhu zvichinja nekufamba kwenguva. Also, hanzi someone who is able to accommodate malanguages akasiyana-siyana. Kuti sisi sezvo tichiti tiri kuno kuHarare toipa Shona, kune vamwe vasingaandastende Shonawo, vanoda kunzwawo Nyanja, vanoda kunzwa Ndebele. Saka you have to be someone who is accommodative. Thank you. Oh, someone who is obedient, munhu anodzidzisika. Thank you. Saka isusu tichataurei vanhu vese vataura zvese. Ndakungoziverenga so vandinyoresa asi apa hapachina chekutsanangura. Okay, so ndakawandirawo chirungu. I'm not from Africa. So basically, we came up with two sides of a chorista, a good chorista and a bad chorista. So I'm just going to go through the list. A good chorista should be someone who's punctual, especially in the church. Nekuti iwewe unongochiuya saka panye punctuality inobata both kumass and kupractice as well. Nekuti iwewe uda ukakasika kuyomborongoma chair isitombosvika tombogarawo mangwana inombokasika unomborongoma chair. Then you should be someone who's committed, fanangone commitment for choir. Then you should be someone with a positive attitude. Nekuti makuwa zveshwari iko kukwaya. Then you should be someone who's a unifier. Ufanongo chigona kunyananisa vanhu. You should be taking sides. You should be a neutral person. Avantaura zvavo neside ravo nezvavatadzirwa. Avachauya vachitokudzawo kuti vanotadzira. So you should be a unifier. You should be someone with confidence. I think I'm a perfect example of that. Then you should be someone are very patient nevanhu. Both I think life-wise and music-wise, because kudzisa vanhu kunotoda patience.
Then you should be someone are prayerful. Then you should be someone are presentable. Ufano kupfeka zvinokuisa pamberi pevanhu. Noti wauya wapfeka mabharubharu chechi yacho issue. So you should be someone who's presentable. Then panye kuva presentable apa ngatisati nekuti andotengerwa sutu saka handisi kuuya. Saka ngatingovei vanhu vari vanonzwisisa. Then you should be someone anogamuchira masacrament, should be part of the Catholic Church. Then you should have knowledge of the liturgy, knowledge of the song and the seasons. I think zvambotaura kuti chakati chinopinda mulent kuti imbira hake uya akatsungarara paChristmas, it doesn't make sense. Then you should have good morals and a good ethics. Then you should be someone who promotes growth of music muma small Christian communities name church, because tese totoziva kuti hakune St. Joseph yakafa, but iwe uriko. Why can't you do something to uplift those people? Then you should be a good communicator. Ufanira uchigona kutaura nevanhu uchivanzwawo vachikunzwawo and uchiva quite respectful. Then you should be a good singer. Totungamirira newe usingagoni kuimba. Then I'm just going to go through a few bed for someone we can call a bed chorister, because basically we're opposite of the. Then for a bed chorister, you know someone and pride. Then you are disrespectful, not open Roma chamber. Then you are lazy. Laziness, not oya kubamu kuimba, practice in all aspects. Then you should be someone. Kanori a bed chorister, you are someone who they don't uplift the souls of other people. But as a chorister or as a choir master, church, but you know today. Then you are quite full of negativity. And then later a debate, like an argument. Then there was like a section iwewe ukuti tasvika kune St. Joseph haina kana vaimbisi asi vakutoziva kuti tikufanira kuimba masong aya masong wanawo, but we are like 6 minutes away from kuti masitangi apewo utori inini zvako kwaya masa wagara kuvanhu. What should you do? Vamwe vakati unofanira kuenda unovabatsira, vamwe vakati ndo panozonzi une dzungu haisi section yavo, vamwe vakati ndikaenda just like I know kuti ndikufanira kuenda, there's a plan inofanira kuitwa. Then wobva watangonzi ndaenda ndine dzungu, ndikasaenda vakauya vachinditi takutokumbirawo kuti muuye kuzotiimbisa, yato wakuda kunyengerera. Saka isusu tazobuda nenyaya yekuti dzungu sane rinobhadhara. Saka ngatingoita. What is the most